mberi. Chitsauko 9. Pasi pamire ava namakore 26 aitenge ave gomana chairo ringange rotowana, asi upenyu hwake hwainge hwenge chigumegume nzira yokutsime. Hwainge sango rinofambwa risina nzira inozivikanwa kwainoenda. Iye ainge ozvityawo. Amai vake vakanga votyawo kuti mwana wavo angangochemberera mugota. Kunyangwe nomunin'ina wake Tawanda naiyewo ainge ava mukuru, asi pasina chiratidzo cheremangwana rakajeka. Tawanda ainge akasiyana kwazvo napasi pamire. Hapanawo chaicho chawaiona paari kuti akachangamukira. Zvinhu zvake zvose aiita akaota. Aiva munhu akanyarara kwazvo. Nerimwe zuva, muri mumwedzi waGunyana, panguva dzekunge vanhu vapedza kudya kwamasikati, pasi pamire akabva kudare kwaiva navamwe ombonokurukura naamai vake kumba kwavo. Vaiva mumba yavo yokubikira. Mukai akanga aenda kunokuya navamwe makare munzanga. Tawanda akanga aenda nevamwe kunogarira midziti yavo yourimbo. Pasi pamire akabvunza maswero kuna amai vake akazoti, amai, unherera hwemunhu akura zvandiri izvi hauna kunaka. Kudai baba vangu vaiva vapenyu handaiona nhamo yose yandiri kuona iyi. Ndinoziva kuti vanhu vari kuita maune chete. Amai, urombo hwatiinahwo uyu hungadai hwakapera kare kare. Ndakahupedza ini. Asi vanhu vane zvinhu zvavo zvokushandisa kuti ini ndidzidzirewo zvinotisimudzira mumba medu vari kundikonorera. Unonzwa voti, hatingataure newe mwana muduku, asi kudai vari baba vako. Amai, munoti kuitawo here kunoitwa navanhu ava? Ivo vanonyatsoziva zvavo kuti baba vangu vakafa. Ndivo vakavaviga muno manyanzira. Zvino vanoda kuti vamuke kumakuva here nemutumbi wavo vazotaura navo. Kudai vaibvumaka, ndairuvira zvombo izvozvo zvakaita sembeso nedemo, asi vari kuramba zvakare izvozvo. Vaya vane mbeso unonzwa voti vanotoda kudzitsinhanisa nembudzi kana madahuna. Vanotaura zvinhu zvavanoziva kuti ina handina. Chandinoziva ndechekuti vari kutya kuti ini ndikangova nembeso yangu nedemo rangu ndinovakunda pakuveza ndikazopfumawo. Amai, izvi zviri kundishungurudza kwazvo, nokuti handichina buri rokubuda naro kuti urombo huri mumba medu ndihukundire kure. Ini ndini ndinofanira kuzviita. Chindipaiwo mazano ndimi vakuru. Pasi pamire akasara opedzisa hake mashoko aya, amai vake votosvimha misodzi. Shungu dzokufunga murume wavo nokutambura kwavana vavo nokuda kwehunherera neurombo dzainge dzavakunda. Izvi zvokuchema kwamai vake zvakabaya mwoyo wapasi pamire, uyo akazoti, amai, chiregai zvenyu kuchema. Handina kuuya kuti ndizokuchemedzai kwete. Ndinozviziva kuti ndini ndinofanira kuti ndisandure kuchema kwenyu kuchiva rufaro norugare. Urombo hwedu uhu ndini ndichahupedza amai. Nzira dzichawanika. Vari pasi vachazarura. Baba havangatifuratire, zvichapera zvazvo. Vakamboramba vakanyarara vose. Shungu dzamaingeni dzakaserera akapukuta misodzi akazoti, hevo mwanangu, handiti chakupa ronda chati nhunzi dzikudye. Takafuratirwa nemidzimu yedu shava. Unoti kudai baba vako vaiva vapenyu ungadai uchiri mugota here mwanangu? Unoti uchiri zera here rekunge uchiri mugota? Handiti vana taonezvive kwachoto, vaduku kwauri vakatobuda kare mugota. Ndakambokutaurira maponero awakaita pakafa vamwe wavakazvarwa navo. Hameno, zvimwe sezvo uri mwana weshura ndiko kusaka zvinhu zvichingokuomera kudai. Zviri kukushura. Kwete amai, kana ndiri mwana weshura ndaitofanirwa kuita zvinoshura, uye ndichazviita chete. Ndichaita zvisakamboitwa ini. Akadaro pasi pamire abatwa neshungu. Ungapike kudaro nhaye mwanangu? Pachipano iwe uchiona kuti hapana kana nenzira zvayo yakazaruka youpenyu.
iye zvino hapana kana nechii zvacho chokuita neshungu dzandinadzo dzokuti kudai wangochibuda zvako mugota wangondiwanira muroora muvaraidzi wangu. Kana ukamuwana unomuroora nei zvatiri varombo kudai? Vakadaro vamaingeni. Asi varombo havawane here amai? Vanofira mugota here? Akabvunza zvake pasi pamire. Asi nekutema ugaririkani vakadavira vamaingeni. Zvingangova nei izvozvo amai? Akapindurawo pasi pamire. Akaenderera mberi oti, chero ndichizongobudawo mugota kwese kuwana. Ndokunge watozotemera ugariri hwemusikana akazvarwa atovapo. Handiti pamwe unopiwa ichiri nhumbi isati yazvarwa, zvino paachazozvarwa ugomumirira nezera rako iri ndirini, uye ndokutenge nhumbu yacho yazozvarwa ari musikana. Pamwe kunozvarwa mukomana wongoramba uchingovimbiswa kusvikira wachembera, kana kufa wakongomirira pasina chako. Kwete kamai. Akadaro pasi pamire. Ndokuchizoti, kana ndotema ugariri ndinoenda pandinoziva kuti nhanga izere navasikana. Hevo mwanangu, hauzivisi kuti kutema ugariri wange watogamuchirwa nababa vacho. Hauzivisu kuti vakazvara zvavo vanoona kuti vanasikana ipfuma inozadza danga. Vakangochiva pfuma yebadza yemombe, iwe usina izvozvo vanoramba kuti utemere ugariri, vachiziva kuti hapana chavanowana kunze chete kwekushandirwa, ivo vagere zvavo. Kana zveugariri zvaramba, ndinongomirirawo kuwanikwa kwamukai. Pfuma yaanenge arooreswa nayo ndiyo yondozorooresawo nayo. Hinde mwanangu, wototenda maruva tadya chakata. Unoziva sei naiye wakazotemerwa ugariri? Unozobatana nei? Hauzivisi kuti urombo hunonhuwirirana. Vakapindura vamaingeni. Amai, tinongoitawo zvechimombe enda chimombe dzoka. Imi munoudzawo mukai, kana mobvumawo kuti awanikwe kumba kune musikana ndozonomutorawo. Mwanangu, izvo zvamukai ngatichizvinyararai, hapana chedu apa. Ko nhai mwanangu, kudai zvisiri zveurombo izvi, iwe imba yawaida kuwanikwa ndeipi? Vakabvunza vamaingeni. Kwete kamai, ini ndinika ndingatobvunza imi vakuru munoziva. Uye makagara navanhu nguva yakareba kukunda ini. Imba yamunoyemura ine vana vane hunhu, sekuziva kwenyu ndeve kwani. Uyeka, imi ndimi mungatotsvaka muroora anofadza moyo wenyu, uyo wamunoziva kuti munozogarisana naye zvakanaka. Ko, handiti imi ndimi muchagara naye muno mumba? Ini ndinongoti chero ari mukadzi anofadza moyo wenyu imamai. Zvino imi mungade imba ipi naye amai? Akaudzosawo uri mumbishi mubvunzo uya. Zvakanaka mwanangu, chimbondipa nguva ndimbosora. Kumuwana hazvindinetse, ndinongochema chete nyaya yokushaya pfuma iyi. Unoziva kana wongodenha chete mwana wavaridzi, hazvizi zvekutamba nazvo. Kana vakuru vake vangobvuma chete, vanetenge votarisa kuti nzira yatopfumbira kanokukasika. Zvino tinozozvidii ipo pasina chiripo kudai shava? Amai, musatye izvozvo. Mhembwe inosvusvudzirwa yamutswa. Imwe nguva kana munodenha, mazano okudziva pfumo racho anobva awanika. Muromo kapako kokuzvidzivirira nako. Imiwo munodenha muchitaura mamiriro ezvinhu. Zvaitika, nhama haiuye pamutasi pamunhu. Kana vada ndinongonotema ugariri, imi muchinogana pamhandara yasarirwa namakore mashoma kuti iwanikwe. Ndiyo yondonotemera ugariri. Munogona kuzvigadzira imi vakuru mega. Hapana asingazive upenyu hwedu. Handingafireka mugota ini nokuda kweurombo. Akadaro pasi pamire. Vachiri kungotaura kudai, panze munhu akati, gogogo iva pano. Svikai zvenyu. Vakadavira vamaingeni, vanzwa kuti raiva izwi remunhukadzi. Pasi pamire akabva abuda panze kuti munhukadzi uyu apinde zvakasununguka. Panze apa akachingamidzana navasekesai avo vakapeura pamusuwo kuti pasi pamire awane mabudiro.
Vasekesai vakapinda mumba vasina chavataura napasi pamire. Pasi pamire akabva angochonjomara nechepanze papo, okwazisa nekubvunza mweni uyu upenyu achiuchira. Apedza akabva aoneka amai vake oenda kwaiva navamwe kudare kuya kwainge ambobva. Vasekesai navamaingeni vakasara vobvunza upenyu nokumbozeya zvavo nyaya dzapasi chigare. Iyi yainge isiri nguva yokutanga kuti vasekesai vasvike pamba apa. Vaiwanzopfuura napo vachibva kunzanga kwavo yekwaMasvinyange vachiuya kuhanzvadzi yavo yaiva munzanga iyi yaNyanzira. Sezvo musha wagore renhamo uyu uri iwo waiva kumapeto, ndipo pavaitanga kusvikira nokuzopedzisira kuoneka kana vodzokera. Imwewo nguva vaitombotandara kwechinguva vozopfuura zvavo, sezvo vakadzi ava vaiva shirikadzi vose. Nyaya dzavo dzaipindirana. Kwapera chinguva chakati kuti vasekai vakachizoti, "Ndivirimewo nhasi pano amai Nyakudirwa," vachiuchira. "Virimai zvenyu mukweguru," vakapindurawo vachiuchira. "Muchionawo ndauya nhasi pano kudai, ndine shoko guru mai Nyakudirwa." "Yekani mukweguru?" "Hameno, zvimwe richakufadzai, zvimwe kukusemburai," vakadaro vasekesai. "Hamenoka vachihoro," vakapindura vamaingeni. "Mwoyo mutizve unomera paunoda, nhai amai Nyakudirwa." "Yekani vachihoro," vakadaro vamaingeni. "Asi kuti muti uyu upfumvutire kuda kwevhu rakakombodza rawakamera." "Ndizvozvo, nhari vachihoro. Ndiniwo mai Nyakudirwa, ndadongerawo ino imba yenyu," vachiuchira. "Yekani vachihoro, vabiri naGanyire, ndadongorerawo kuna iye baba venyu pasi pamire," vachiuchirazve. "Yekani waro nhari," vachiuchirawo vosekerera. "Ndine nzvanzvana, muzukuruwo wangu, mwana wehanzvadzi yangu. Yekani maoko mavi. Uyu ndiye Ukai, mwana wavambambara, uya wandakambosvika naye pano. Yekani Nyamasvisva, hongu, uya ndinomuziva. Zvava kwamuri Nyakudirwa, kupeta maoko makapfumbata, nokugumbata kana kuatambanudza mogamuchira mupfumbata. Haiwa, dzirime vachihoro," vachiuchira. "Ndati tize tiri toga isu vakuru kusvika yaota amai Nyakudirwa. Hongu nhari vachihoro, ndapotserawo kwamuri iri damashava, ndasundwa neriya rinoti roreranai vamatongo," vakadaro vasekesai. "Haiwa, ose machena vachihoro," vachiuchira vamaingeni. "Hamenoka amai Nyakudirwa," vachiuchirawo vasekesai. "Ko, handiti imba inomiswa naiko kukutaurirana here nhai vachihoro?" "Hunde shava." "Haiwa, ndazvinzwirwa nani zviuya zviri mberi izvi." "Yekani amai vangu, kutombowanawo anokubvisira mwana mugota?" "Menoka shava." "Haiwa, nhasi mandishongedzera hwize youshe vachihoro." "Yezvoka shava." "Hameno, kuti ndichagozvidii pasi pamire zvari dzvinyu zvaro risina negushe rose," vakademba vamaingeni. "Haiwa, izvo zvava kwamuri chero nyaya yava mumba." "Haiwa, chiisiyai kwatiri vene chiro, tinogoronda gwara monzwa pane vhekenyerwa nehunde hwayo iyi nyaya," vakadaro vamaingeni. "Yekani mai Nyakudirwa, asi mozivawo kuti chikuni ndechinema kuchidziri, chisina moto unodzima," vakadaro vasekesai. "Ndizvozvo nhari, ndinoziva kuti chinono chine ingwe, bere rakadya richifamba. Izvozvi tinongosara tichironda tsoka dzenyu,
moti ndiyo yanga ichingova mudariro mazuva ose ano aya. Zvino imi mabva matotipeurira gwara. Mhenowo kwamandibvira nako chokwadi. Munondida kwazvo vasekesai. Zvirambe zvakadaro vasikana. Vakadaro vamaingeni. Hayewa, vari pasi kuda zvimwe ndivo varonga izvi. Ngavakudzwe. Madzimai aya akangotandara hawo kwechinguva chipfupi. Vasekesai vakazooneka. Vakaperekedzana navamaingeni kutenge vachanosvitswa kwavahanzvadzi yavo kwaMbambara. Voparadzana, vasekesai vakaudza vamaingeni kuti vaizenge vachidzokera chifumi chamangwana kwavo kwavamasvinyange. Vaizopfuura vachivaoneka. Kana vaizoda kuvaona, vaitozotevera kwamasvinyange. Vamaingeni pavakadzoka kwavainge vaperekedza vasekesai, vakadzoka mwoyo wavo wofashukira norufaro. Vainge vafambira pamusoro pemvura netsoka dzavo. Vainge vongomirira chete mukana wokuti vagoudzawo pasi pamire nezvemashoko aya. Vaimirira nguva yavaizenge vana pasi pamire vozouya kuzorara vapedza kudya kwamanheru. Vakazobva varayira Tawanda, uyo ainge auya neshiri dzainge abata nourimbo hwake panguva yokurereka kwezuva. Vakamuudza kuti pasi pamire akasike kuzovaona. Apedza kudya asamirire kutandara kudareko. Angopedzawo kudya, pasi pamire akabva anoona amai vake. Tawanda akasara ariko zvake kudare. Uyuwo mukai akanzi achinorara zvake kunhanga kwake. Pasi pamire akasara aina amai vake vari vaviri chete. Vamaingeni vakamurondedzera mashoko ose ainge afambirwa navasekesai vahanzvadzi vavaMbambara. Vakapedzisa vachiti, zvinoka handizive shava nyakudirwa kuti munoti nedama ravasekesai iri. Amai, ndatenda kwazvo. Midzimu yedu yatinongedzera. Iniwo zvangu here kudongerwawo nenyenyedzi yemwana uya Yeukai. Mai, Yeukai munonyatsomuziva here imi? Ndogosamuziva mwana akambosvika pano uya naivo vasekesai. Chete kuda iwo haungazvizive. Asi ndinomuziva kwazvo. Handiti ndiye mwana wokutanga wavaMbambara. Ndiye yamai. Chokwadi. Apa ndipo panonzi panongedzerwa nemudzimu. Amai, chero zvoita sei? Chero kuuyei? Yeukai ndinomutora chete. Urombo zvawo, asi Yeukai ndewangu. Kutondidongera zvake. Aita hake. Vaita zvavo vasekesai. Maita zvenyu imamai vangu. Magamuchira shoko iri namaoko maviri. Munoziva here amai kuti vamwe vanodongerwa nekuda kwepfuma inenge yachiviwa. Ko ini kudongerwawo zvangu ndisina chandiinacho kudai zvinorevei? Chokwadi, Yeukai ndewangu, ndowangu. Chero kunonzi hakusvikwe, ini ndichakusvika chete, ndichitsvaka pfuma yokuroresa Yeukai. Kana zvaramba, ndinonotema ugariri pavaMbambara. Nemiwo amai, mufungewo mazano ekuti pfuma yokuroresa ndoiwana sei. Handingarasikirwe nechiri muchanza. Handina kumbofunga kuti pangu pano nezvandiri izvi zvekushaya pfuma ndingadongerwewo. Hamenowo munoti iwo amai. Akabvunza pasi pamire. Uhongu mwanangu, kudongerwa chikomborero. Makomborero akadai haadi kuraswa. Ini ndavatenda kwazvo vasekesai. Tikasatenda zvakadai, tinozotenda zvipi? Mwanangu, ndinoona kuti naYeukai muchagarisana zvakanaka, nokuti haana kutsvaka upfumi asi munhu. Kuda iye haana kuzvifunga somwana achiri mudiki. Handiti angangoita makore 14 kana na5. Kunyangwe zvakadaro, kuwana ndimbuya. Kana wadiwa namai vake navatete vake, ndizvozvo watodiwawo nemusikana wacho zvachose. Ichokwadi, uku ndiko kupiwa navadzimu chaiko. Asika iwe ndiwe munhu wemurume. Ndiwe ungatofunga namazano kuwana pfuma yokuroresa uyu mukadzi. Ini ndamuda mwanangu, nekuti ndiye atanga kutida. Ndinoona kuti tichagarisana zvakanaka kwazvo. Neniwo handimbomushusha chero zvodii, ndiyewo wandada. Maita zvenyu amai. Kubva ivo vari pasi vambotipa. Ndivo vachazarura makwaro okuti pfuma yowanikwa sei yokuroresa mukadzi uyu.
Ndinofara kuti pachiine makore 2 kana 3 asati asvika pakubata imba. Pamakorewo ose aya ini ndinenge ndaiwana chete pfuma yokumuroresa. Ndizvozvo mwanangu, munhu anenge adongera haafaniri kugarisa kwamakore asati atorwa, nokuti hauzive zvingazongoitika. Uye ndaizofunga kuti iwe kuswera mangwana chaiko ubva waronda tsoka dzavasekesai unovaonera kumba kwavo chaiko, kunzanga kwamasvinyange. Kubva nhasi chaiye ubva wangoti kwati kwati navo, uvaitire zvose zvinovafadza. Kana ukanyanya kudiwa naivava, zvinhu zvose zvinoreruka, nekuti ndivo vachataura navahanzvadzi vavo pazvichemo zvako. Kana wanosvika, wovaudzawo kuti isu mhuri yedu tagamuchira norufaro mashoko avo avanga vauya nawo. Iwe unotsvakawo mazwi akakodzera ekuvaudza nokuvatenda. Unokurukura zvako navo maererano nouchena hwako uhu. Ungatovabvunzawo mazano okuti ungaite sei. Zvimwe ivo vane maziviro uye vanonzwa zvinotaurika mumusha mavahanzvadzi mavo. Pasi pamira akambotandara namai vake zvishoma, akamirira munin'ina wake Tawanda kuti amupirewo mashoko aifadza aya. Tawanda akazouya ndokupinda mugota mavo vokurukura. Pasi pamire ainge akazadzwa norumwe rufaro rwainge asati ambonzwa muupenyu hwake hwose. Tawanda akasvika pakubatwa nehope. Pasi pamire akasara akasvinura ashaya hope. Hope dzake dzainge dzabvutwa norufaro rwokufarira kuzoroora Yeukai. Akasara oruka nokurudunura mazano ose aifungawo kuwana pfuma yokuroresa Yeukai. Asi hapana zano rakakwanisa kumupa pfuma kunze chete kwekuenda kugomo rehwedza kunochera mangura yokuti agozowana badza rokuroresa. Asi maendero acho namaitiro okuti agonouya nayo ndizvo zvaainge asingazive. Akatozobiwa nehope kunze kwaenda chose. Chifumi chamangwana acho, pasi pamira akafumobata jongwe muromo kuenda kunoona vasekesai. Akasvika munzanga yamasvinyange vanhu vachangosvika kudare. Apedza kukwazisana navamwe varume padare apa, akasimuka onoonana navasekesai. Akavawana vatomuka, vakakwazisana norufaro. Pasi pamira akavaudzawo kuti ainge auya kuzotenda nokugamuchira namaoko maviri shoko ravainge vauya naro kuna amai vake. Akapedzisira oti, vatete, chokwadi maita zvenyu. Ina handichina mumwe munhu wandapa mwoyo wangu neupenyu hwangu kunze kwemuzukuru wenyu Yeukai. Vateteka, ndikasaroora muzukuru wenyu Yeukai ndinofa zvangu ndiri tsvimborume. Yeukai agara pamwoyo pangu zvekuti muurombo nemuupfumi ndinomutora chete. Ndinosvika kwamvura yacheka makumbo ndichinotsvaka pfuma yokuroresa Yeukai. Muchaona zvenyu tete zvandichakuitirai nekuda kweizvi zvamandiitira izvi. Vateteka, ndipei gore rimwe chete bedzi rekuti nditsvake pfuma yokuroresa muzukuru wenyu Yeukai. Mune rechipiri ndinetenge ndava nayo. Pano panyika ndava kuraramira Yeukai chete. Handiti munobvuma here zvose zvandiri kuronga izvi vatete? Ndinobvuma hongu muzukuru, ini ndinenge ndakangomirira iwe chete. Iwe ita zvose zvinofanirwa. Nyaya yose takataura tikabvumirana ini naamai vaYeukai naiye Yeukai wacho. Munhu asingazvizive ndivo baba. Unongozivawo kuti baba havafanire kuziva nyaya kana ichiri padanho pairi apa. Vanotozoziva kana iwe wozouya kuzoroora. Saka iwe woonawo mabatiro aunoita vambambara. Havafaniri kuti vazive chinhu, nokuti vakazongoramba chete nokuda kwamaitiro ako, zvaperawo kwauri nekwatiri. Ndongosiyira zvose kwauri, tozongoonawo nekugadzirira kwako. Vakadaro vasekesai. Hongu, chisiyirai zvose kwandiri vatete. Ndichapota ndichikuzivisai zvose zvichange zvichitora nzvimbo maererano namatanho ose andinenge ndichiita okutsvaka pfuma yokuroresa. Hezvi munongozivawo kuti ndiri muchena zvake. Akazopeta iyi nyaya pasi pamire. Vakaparadzana pasi pamire achitambura nerufaro rwainge rwakawandisa muchipfuva chake. Odzokera kumba kwavo.
avawo vatete vachisaro vaine rufaro. Ndatenda nekuteerera kwenyu.